Ini ndine dambudziko randinaro, dambudziko rekuitira vito magumbezi. Handiroti, nyange ndikamukawo kuti ega ndinoita weti, paunozongopepuka unongoona weti iya waita weti. Saka ndane nguva nedambudziko iri, 31 years zvichingoitika. Ndakarwara ndiri kumusha kwamai vangu, ndairwara kana zuva rakubuda, ndinonzwa kupera simba, ndinonzwa kadzungu, ndichitotanga kutoonda, ndandisina maziso mahombe. Ndotanga kubuda maziso mahombe, ndopandakabuda chiri pahuro ichocho. Zvakangobudirana pamwe chete? Eh. Zvakafamba sei? Chii chamainzwa ipapo? Kungopera simba chete? Eh, zuva kana rakubuda zveratsvuka, ndainzwa kupera simba, kunzwa kupera simba nemusoro kunge kadzungu. Kana zuva rabuda zvotopera, kana rakunyura futi ndizvozvo, ndainzwa kupera simba nekadzungu, kana ranyura zvotopera, ndichitongoramba ndichidaro, ndichitoonda, ndichionda, maziso kutobuda. For these and more stories, tune in to Zim News Bit TV with Robert Tafumani.